That's too much, Papa. Am I too much? You are too much. Yes, I will speak to you now. Ridza murorotinzwe. Simudza maoko uri kwauri koko iti Mwari. Nyaya dzangu ngadzinake nasi kwete rimwe zuva. Zvanaka, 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 zvanaka. Imbomuresa Ivan. Maswera sei. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Mama kase. Lovely. Chita yakuti vana vangu mumapepe kuti vagare pavanyatsondiona pamberi chaipo chaipo. Vapepe kugara pamberi chaipo. Tsvakirwa ipe kugara. Handisi kunzwa mofaya ino. Do I have some people here? Ridza murorotinzwe. Mava kupi? Zambia. Zambia? Yes. All the way from Zambia. Where? Ngati pe Jehovah chipo chekuombera. Are you ready to see God in action now? Are you ready to see God in action now? Manyai mama. Magadi mama. Ndripang magadiyo. I love it all the way from Zambia. Varuvere maoko. Ndoda kuti vari kunongo mugare pasi kuti vari kumashure vaone. Nekuti vari kumashure vangazoti hatina chatanga tichiona. All right. Wakamboya panapa here? Kwet. Are you sure? Kwet. And who is Grace then? That's my name. You are Grace? Yes. Matwins here? Matwins, uyai kuna mama uyai vasi bata vana zvakanaka mukomana. Musi anofamba ega. Ari kuti ndofamba ndega. How are you? I'm fine. You're fine. Okay. How are you? I'm fine. He is fine. You know, Mama, tell me, how many languages do you know? A lot. Averengate. Shona, Ndebele, Tswana, Zulu, Afrikaans. English? English. It's you who taught these ones, these languages? Yes. Not Mwarakuitirei zvakanaka. Now, why is it that in Rungongoneswa kuti Adi, what's that? Yes, their names Adio and Adet. Can I go a little bit deeper? Let me tell you something, Mama. Amen. Ndoda kuti imimi nevana venyu muchengetwe. Amen. Nokuti vanava havazi kuchengetwa na baba vavo. Amen. Nokuti ndiri kuoneswa baba vacho vanombokubloka pa WhatsApp. Very true. But pane nguva yekuti kana pari pakati pemwedzi havakubloke. Very true. Kana month end yakusvika vobva vakubloka. Very true. Kana month end yapfuura vobva vakuunbloka futi. Very true. Votanga kutaura. Chokwadi. Tiri kuda kuti baba vevana vachengete vana nezita raJesu. Amen. Now, kuchitungwisa kunani? Kune hama dza mama vangu. Iwewe na baba vevana ava wakasangana kupi?
Ku Rafingora. Rafingora. Yes. But why is it, I don't know places. I thought it's Emerald Hill, but it's not Emerald Hill. Anonzi anari kumusana. Anonzi Emerald. That's too much, Papa. Am I too much? You are too much. Yes, I will speak to you now. Amen. Iso zvicho uri kuda kuti baba vachengete vana vavo. Amen. Ende nekuti wauya pano zvakuzadzikiswa nezita Thank you, raJesu. Jesus. Thank you, Jesus. Nekuti ndiri kuoneswa inipo wakasangana nababa vakangoti zii ndokubva vachinja. Zveshuwa. Ndokubva watraya kuenda kuZambia kuti pamwe zvinhu zvinganake. Zveshuwa. Nokuti ndiri kuoneswa ikoko unoita mapeace job akasiyana siyana. Zveshuwa. Asi ndanzi naJehovha nyaya dzako dzanakira pano. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ndatumwa naJehovha kuzoshedza kuti baba vevana ava vachengete vana vavo nezita raJesu. Amen. Kana paina ari pana ane mwana asiri kuchengetwa, munhu wese ngaachengete mwana wake nezita raJesu. Kana usingachengete vana ngavachengetwe nezita raJesu. Nyaya dzako dzanaka. It's done. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. You are free. Thank you, Jesus. And heaven of Garabas. Thank you. Do I have some people here? Do I have some people here? Kuno kumashure kune vanero uko. Mungade kutaura nemuprofita here. Kuno kune mofaya, kuno kune mofaya. Handikusiye mine nyota kana. Ndine vanero vanoridza uko.